vakataura kuti vachazouyawo ishe pano panyika zvatinonawo vakataura kuti vachazouyawo nembuka yaiyazhazi ameno vaifamba neshoko munhu wamwari vachiti vakati haleluya nyika inodavirira yese haleluya vachiti vakati haleluya nyika inodavirira yese wese vavaprofita vamuudza kuti ndaona waprospa wotsinidzira kuti usakanganwe ishanokomborera anopa waidyariswa nepasina ivhu gaya kusidhira mubhasiketi minamato yacho pana chavaona kusvika wapinda mukasiketi haleluya vachiti vakati haleluya nyika inodavirira yese haleluya vachiti vakati haleluya nyika inodavirira yese havazi vese vanofura magwaro nemwoyo wese vamwe takambozama kuzviteedzera tikarohwa mari yese vanasisi vedu vakatsakatika hazvisekesi chatinongokumbira ndechekuti mwari mutichengetewo haleluya vachiti vakati haleluya nyika inodavirira yese haleluya vachiti vakati haleluya nyika inodavirira yese wese vavaprofita vamuudza kuti ndaona waprospa wotsinidzira kuti usakanganwe ishanokomborera anopa waidyariswa nepasina ivhu gaya kusidhira mubhasiketi minamato yacho pana chavaona kusvika wapinda mukasiketi vaifamba neshoko munhu wamwari vaifamba neshoko munhu wamwari vaifamba neshoko munhu wamwari vaifamba neshoko munhu wamwari haleluya meri haleluya meri haleluya meri haleluya meri haleluya meri. Can I get an amen in this place? Wajaira kuzunza homwe yako waenda kuzima event naye chimbozama kuzunzira ishe wako homwe yako pano apa imwe deliverance haidi zvekunamatirwa inongoda kungopa chete. I see someone driving their dream cars. I receive after seeding today. You think say they wise?